Shamboigarira. And Shamboigarira and I sue at the hand. Yati ndarisiwa. Signora 200 something on the text. Yeah? 200 text message signora rana. And the Shamboigarira. This time Dakuigarira, I want to drive you. We are right out. Matima. Hapana. Kuya kwake ndekwe ganyafu. Tatouya so. Antu vakaura. Tondivhurirai. Ndakunyengawo. Uti ndakunyengawo. Ndakunyenga ntima kanyengesa nechomba. Vhura makumba ndakunyengawo. Saka unonduza here. Paanongosvika anokuti yatikurani pasina kana kubatanawo kuti arumedzi. Andibatwe mambo. Andibatwe mambo. Vhurai mutipewo zvinhu izvi please. Tivhurire iwo mutipe zvinhu izvi. Andirambe mambo ndinongovhura makumbo. Kondodii ndotya kufa. Welcome to Chirima Lab Chemicals, your premier laboratory suppliers supporting STEM excellence in Zimbabwe. We specialize in a wide range of chemicals and apparatus, providing everything you need for reliable scientific work. As specialized sulfuric acid laboratory suppliers, we ensure the highest standards of safety and quality. Our inventory includes top-tier microscopes and durable beakers designed for accuracy in every observation. From volumetric flasks to Benedict's solution, we supply the essential components for your success. Measure with confidence using our precision pH meters and high-quality burettes. At Chirima, we are your partners in scientific discovery and education. We are dedicated to supporting STEM initiatives, empowering the next generation of our scientists. Visit us in Marandera at Lot 52, Detroit Crescent, or reach out to our team today. Connect with Chirima Lab Chemicals. Quality supplies, expert service. Your science. I'm sorry, gentlemen. Ndakabata phone yemudzimai wangu Changamire. Ichitaura mazwi yerudo andotoreva kuti iye anokwirana nemurume uyu ari apa. Aitaura kuti kudii. Kuti usaite shungu but taura ndinonzwa. Kuti mwana unonaka iwe. Mudzimai wapindura kuti anene munonaka please. Anzi mwana unonaka iweyo. Iye wapindura mudzimai akati kana nemi munonaka please. Saka vanhu vakanga vakaronga kuti vanosangana musi wa15 kuMount Darwin. Indakabva ndasvika musi wa14 mumakuseni ndichibata foni iyi ndobva anyora message on my way muzaya ndipo akafira bhora ravo. Mashoko acho vakazara mufoni iyi ndipo foni yemudzimai yandakabata yacho. Nobasi apairi pacho anonaka apani apa pakanzi ndaisuwa akawanda mashoko acho Changamire. Wese umusoro wake. Sure Changamire. Shamboigarira. And Shamboigarira ndaisuwa yati handa. Yati ndarisiwa. Signora 200 something on the text. Yeah? 200 text message signora rana ipapo. Anzi Shamboigarira. This time Dakuigarira, I want to drive you.
uya ndaitawo akati shuwa yarinya ndakugarira ndokudzingai uya atika 180 ndichachema please zvese zvakazara changamire mama kadzoka anonzi Jeni. yeah sure changamire kusiyanga akamusevha kuti sekuru aida kundisazvione manje kundizozvipika manje kuti this is the real person mukatarisa kunhamba dzebhadhi dzakanzi sekuru vaoze saka vakaita munyama 1 ini semunhu angu anoshanda murumende ndakabva ndatora time yangu ndoda kutsvaga kuti tichangamire kuti panese kubate mupurisa wachangamira abate munhu afanira kuziva kunogara munhu saka munyama waakaita murume ndewekuti ndakagara pane imwe nzvimbo so pane munhu akafonera naye murume vafonerana vabvunza kweni ndimadzingisa saka manesi basa paDarwin apa hanzi haini ndondonyenga zvokuti munhu anodzimba basa iye achitaurawo ndikabva ndati alright fine saka ndikazotsvaga tsvagurudzo kuti murume anogara kupi ndikaziva kuti anogara kwaGraham ndibva ndatongouya kuachangamiri because ndanga ndisingafane kuuya ndisina umbowa kuti murume anogara kupi handingoverengamo zvakatikoshera zvezvandikuverenga shawari zvakanaka ndasvika pamupari kutaura kuti imi pa180 apo ndinoita sekuzvokutochemerera chaizvo nekunakirwa ndinoda kutsvaga makakosha zvinokudzwa bebi ndasuva Jeni, I love you. I sharp love you. Uri mofu? Ejo wadi changamira. Mai vakataura pawaniwo wadairwa chokwadi kuti chokwadi mobi mabva nyatsoti bai chokwadi mofera. Ndinokuda mudiwa wangu sori wena. Chisekuru changu. Order. Toko munhu achiva. Ndakatobva Ipemdzokero. Vaiva. Kuti ati maswera sei? Wamuka sei? Ere. Andarisa. Andar. Unoiziva ere nyashi? Musoro weshangamira. Tinoiziva ndinoiramba pane zvaari kutaura shamwari. Because inini nemusikana uyu takasangana muna November ndofunga last year. Norega yanyipi zvada. Takasangana muna November last year.
ndokubva ndakafanana namafoni namba. So mukufanana namafoni namba vanhu munobvunzana mapasti kuziva mbuya hudza kubvunzana mapasti kuti zvakafamba sei. Shuwa musikana saka zvichireva kuti uya akakuti handina murume ndiri kufamba nayo ndotoba the boss date time zvichireva kuti akakuti handina murume iwe ukati ndoona uchi saka hauna mhosva ndo zvaakanditaurira iwe saka ungaswera utambudzika chiyo usina mhosva iwe ukabva wadyawo munda wakadya uri kutooneka chokwadi muse munhu asina murume akandiratidza death certificate yemurume wake akandiratidzawo muchato wemurume wake iwe ukadya munda ukati ndifambe nawo wakadya zveshu uchiedze nyika dzawe right pane paunota sei out futi murume wake pane kakoregwa chini kari pakati pabamukuru apa wozi mukadzi achibva uku ainaa bamukuru apa taura tichiregera ataurei ndabata foni saizvozvo mukadzi akabva atiza ndakazoona amai guru nasekuru vakuya kumutora zvinhu since imba yanga iri imba yepabasa zviri kuenda kupi zvinhu naisekuru namai guru anzi tanzi tichadirector zvichaenda zvichienda kupi vakabva vabuda vachienda later on ndokuti chizitsvaga kuti no zvinhu zvaenda kumba kwababa mukuru baba mukuru from April 15 until now havasati vandoudza kuti mukadzi wangu ari kupi asi vachigara naye baba mukuru pakuita sei ndivo vakaroora mukoma womudzimai baba mukuru nyaya irikutaurwa nemunin'ina ndiri kuinzwa asi chandiri kuramba ndechekuti ndanga ndichigara nemudzimai wake chinonditi ndirambe kuti ndagara nemudzimai wake chekuti vachibuda kuti vaende kunogara havana kuuya kwandinogara kubasa inini ndiri kushanda muzvetina chigara kudandi bhodha chaiko kuitisi kumusabiko ndokwandinoshanda. Imba yangu iri kuMount Damage inogara maroja ndiwo anogara ikoko. Hungu ndosandiri pandinobvuma kuti vapaita kuti vatadza kunzwisana nemudzimai wavo. Ini handisi ndakaenda ikoko kunogadzisa nyaya. Akagadzisa nyaya ndisekuru vanova hanzvadzi yaamai vakati ambuye saka uya akazonguva yekugara kumba kwako agadziswa nasekuru vagadziswa nasekuru naamai guru iwo sipo ipapo ndisipo ndopakuwanira nyaya ndopandiwanira nyaya ini handina kupihwawo zviri pamutemo kuti mumba mako mune munhu kana kuti pavakatanga kutaura kuti ndiri kuda vabuda kubva uku. Kwesini yakanga iripo yakanga isiri kuti vanhu ava vatonetsana zvekuti havachagara pamuchete. Kwesini yakanga iripo ndeyekuti kuchipatara kwavanogara ivo hakusisina nzvimbo chipatara chati uyu zvakuda basa hasisina imba yechipatara yekuita seyekugara. Saka pavakabuda vakangobuda ndo panga pachigara amai vanorwara vanga vachichengetwa naamai nini ivava ivava vachigarawo imomo. Inini handina kuzofunga kuti pangave nenyaya yekuti zvakwana edzanikazi saka pini unoiziva ndako pakata waita sei namoro ndaidanana napo ndazviona kuti panapa zvinhu zvakati wandei handisikaratidza kuti wamaidana zvokuti kutaura kuti nhasi unondipfuura 180 ndinakirwa ende munapira movha zviri kuzvikuripo ndisuti hati yangu ndakabvunzwa movha vakati iwe vakati murume wangu akafa akamupa zvese izvi uye akasununguka kuti munda ndoba atyamundu
Zisabenza ndisitara kuenda kuona pafoni ndeyako ende yangu akaitora ndini musi wa 14 April. ndopatazvo ndopataona zita ravo kuti chii ende zvakaratidza kuti aiwa ndabvira kudhara kubva ipapo ari kuchikaunda zvakafamba sei chii chiri kuitika anodambudziko renyu murume wako Oh, apo wakafarisawo kana chii chakaitika pamusoro yechanga pamusoro yemambo chokwadi ndo chinosunungura panyika handiti kana taura zvo mambo mereji yangu kana kuti imba yangu yagara ende yanga yagara ichinetsa. musabatanisa usoro Kutozoita chihure nababa ava yanga yangovawo nyaya yekuti pamwe pfungwa dzangu ndingasangane nemunhu angandinyaradza angandizoroze mereji yangu naIsaac Mushoniwa mambo igehena. Rudo rwakanga rwatopera handingazive kuti makore mangani bheki kana ndichida kutaura kuti rudo rwangu nababa ava kwanga kwava kungogara ndingadii. Seminary professional musoja, I'm a qualified midwife. Shamwari, let's part ways. Mune zvakanaka marriage yedu haisi kushanda azviite kumberi kwangu hakuna kana sabhuku kanani. Iwewe ndicharamba ndichigara newe kusvika wafa. Handirambwe mambo. 2016 ndo pakatanga nyaya yangu naye. Shamwari marriage haisi kushanda ngatisiyane ndoda mari yangu. Saka pandinotaura nyaya yekuti ngatisiyane chinongodiwa nemusoja uyu Isaac Mushoniwa ndinoda mari yangu yakaita sei wakadya. Ndakasvika pakutengesa imba yangu yandakanga ndavaka kasvika pawindow level. Mari yandakashandisa pakuvaka imba iyoyo yakanga iri pension yemurume wangu wefirst marriage yangu kune vana vangu 2. Handina mwana nemurume uyu. Ndavaka hongu ndoda kutsvagira kana pekugara but ndakasvika pakuitengesa ndanzi zvawati hakuchandida chindipawo mari yangu ndokuitengesa imba yasvika pawindow level muDarwen mulocation inonzi Ridgeview. Shamwari mari ngatiparadzane. Zvadaro mamba hatina kana kuti mazuva akawanda munongozivawo vanhu vakambozivana vanhu vakamboonana murume nemukadzi manyengetedzana mambo. Taita sei futi tadzokerana zvinhu hazvina kugadzana. Vana vangu mambo havade mukomana uyu izvozvi kungoti ndasiya first born yangu kumba anogara achindichemera kuti nhai mama ko chii chiri kuitika neupenyu hwenyu tochigara kupi pano hatidiwe hadi vana vangu. Saka mambo imarriage rudzii ingandinakidza vana vangu vasinogara zvakanaka. Murume wangu akashayeni 2006 ndichipedza kosi yenursing ndakasirwa vana chimwe changa chine 4 years chimwe chine 5 years ndakavariritira pakabuda mari yemurume ndo pandatichegei ndivake imba hazvina kwazvakaenda kusvika izvozva 50 years hapana kana chabuda kana pekugara nevana handina. Ndinorwadziwa mambo sorry yanyu ndakukunongedzerai zvinondirwadza nekuda kwemarriage yangu naIsaac. Ndinothreatenwa izvozvi ndine 2 makesi ndakamboenda kunosika protection order ndaona kuti zvinhu hazisi kushanda. Musoja handisi kumukwanisa ane simba mambo. Kumba kwedu vanomuziva chero makashedza hanzvadzi dzangu dziripo vanokutsanangurirai kuti havana kana dhoo naye ganas. mukaseka munyara inhanzi kuseka kaini Ndatora pekutanga inge peace order ndatora mai wangu neya ndikati pamwe zvingagadzirisike murunyararo wozi mambo uyu ndinomutya kwete kuti ndaimutya nazvino ndinomutya. Izvo zvinekuda kwenyaya iyo yatoitika imambo handina kana rugare handimbowana rugare pano panyika. Sorry ndamhanya kumberi ndatora peace order ndamboenda kubasa kwao ndasvika nepeace order iye ndadzoka mai vangu ndanyengetedzwa mambo ndabvumawo mai neya unenge uchita mumwe wangu tagarisana
but kushungurudzwa hakuna kupera. Paanongoti anoshanda kuHarare, paanongoti ndakuuya, unonzwa vanongo achina mama Gana zakuya. Zvatanga munhu wenyu mama tanga. Chisina kana kugara. But ndanga ndiri munhuwo, ndakasiyawo ndiri mwana mudiki, ndaidawo murume wekugarawo naye. Ndichingoshingirirawo. Tanyengetedzanawo, tabvuma. 20 angarigore pirazotsva episode yechi2. Funga 2020 should be 2022. Kusvika kucharge office mazvonzi endaika kuvictim muningirike friend unit uko. Ende munopedzwa nyaya idzi. Vanondondiziva kuti neswe paDarwen naGanas. Kochi sister. Nyaya dzangu dzakadai. Pindwe ndibatsire chichi. Inonyorwa paimambo. Pandiringoti de kuprocesswa. Handisvikira mukomana. Wazoda zvepisode iwewe. Manje episode ibepa kashamai. Ina kuti sina kai. Kana musoro utongokuita because hapana kapepa. Ndiri munhu anotya mambo. Ndodawo kurarama. Ndosiya. Togarisana. But rudo mambo kutaura chokwadi rwakasotama kare. Ndinotenda. Unowani wangani naye? Andina. Sako uri kuda uyu. Mati mambo. Uri kuda upini wewe. Hapana. Akakubvisira mari yemumaweni. Hongu. Uno makore mangani naye? 16 years. Nokutendesa vana vacho vakutaura kuti havadhidi kuchikoro nokusvika asvika mumwe wacho ndatenda kuUniversity of Bindra and Science Technology. Ari kunyemba here zvakuti? Mari yandinorangarira yaakandipa pamwana anonzi Tatenda $500 kana achida kupupura chokwadi pamberi paMwari unondipupurira nekuti ndaenda kubasa ka qualified nurse $500 iyo ndinoiziva mambo yaakapa mwana tabata school fees. Pamwaya mabhakupi mesi? Mati? Pamwaya mabhakupi? Ndabva kuMount Darwen. Kuyabva? kuHarare. Ari kuya here kumba? Kuya kwake ndekweGanyavu. Ndatouya so. Handi wakaura. Tondivhurirai. Ndakunyengawo. Uti ndakunyengawo? Ndakunyenga anti makanyengesa nechomba. Vhurai makumba ndakunyengawo. Saka unonduza here paanongosvika anokuti ndiyatikuira ane pasina kana kubatanawo kutaura menzi. Andibatwe mambo. Andibatwe mambo. Vhurai mutipewo zvinhu izvi please. Tivhuriraiwo mutipe zvinhu izvi. Andirambe mambo ndinongovhura makumbo. Kondodii ndotyawo kufa. Ndoda kuti ndichatsoka hangu kujudgment ndoda kuti andabvisa ukadzoka konomuda Wangu changamira. ndogara naye Ichagwa changamira. hanzi ndokuda kugara newe Svika mukufa changamira. Hani mumuramba kana kumupereka mupereka anonyengawo. ndoda kuti achauri andoda kugara newe. Pamusoro Changamira. Handichakwanisa. Ndiri kunzwa kufara neplatform yatora yekwamambo. Ndaizvizama mumashure meso muzvichiramba. Shamari, atiparadza kazviti. Ndori musoja. Pandakatobata handisi ndotouraya vanhu. Pane ma-threats. Kungotiwo foni dzinenge dzichifonerwawo dzanenge achifonerwa vanhu kuti ndoda kuzomuuraya ndichauraya nenge. Avarekodhi vanhu. Saka uri kundoudza here kuti apa iye ari kuti kaindoda murufu 3 days. Hanzi mama tofanira kunge 3 days jeni murufu. Handizivi. Urufu rwuri pakawanda. Pamwe rufu rwaari kutaura ndeyekuti achibuda muno ondipfuura ozvipfuura nekuti ndo nyaya dzarugara achitaura. Saka rufu rwakasiyana siyana. Ari kupi rufu rwokuchengetana muri pamwe chete kusvika Mwari atora. Kwete mambo. Handichazvigona. Kwete mambo. Handichazvigona. Chimbomuwedzeka kupindura. Ndinozwa pamutuku wake. Ndinozwa pamwe nhasi angandipindure zviri nani asi kana tiri vaviri. Ndatingamuudze uyu. Mama. Pakapenja agara pasi. Tararama play 16 years. Tiri pamwe chete. Ichagwa dama. Ende marriage yangu niyanga uchiziva. Yainakidza singaiti. Saka ndinoda ndikuenza.
tamutaurira uramai takamira munzwa. Asi ndiri kuti handichakwanisa kuendera mberi. Kana yanga ichinakidza zveyo mashure handichakwanisa kuendera mberi. Ndosaka changamira varipo kuti muchidimbu ndiro kunongotaura kuti handichada. Mutaurire mutaura naye. Handichada. handisi kuzviramba. Ndorespekta maideas yako. Asi nyaya dzinoitika mubedroom kana dzakutaurwa paplatform yakada seini hapana chokwadi, dzimwe dziri kuwedzerwa ipapo. It's not a joke kuti ndingachengeta vana vako 2 kubva vana ndakasvika vatori kuprimary kusvika vaende kusekondari handina pressure nevanhu ava. Even nanatezvera vangu kana dambudzika neven ana sekuru vakambotseketudza kuti aiwa kaiwa chii ungade chikomba uchiramba murume wako iwe chii. Order. Pana ndo atore kusero. No. Nasa haipera. Tinogona kupera ngechikuru. Munodzoka muswana. Nhasi hamusati marambana. Asi tinoda kuti tikutsvagire nyaya kuva nhasi. Iwe wabva kupi izvozvi? Ndabva kuHarare. Apo uri kudzokera kupi? Apa ndoda kuenda kuna Gungwa. No, nhasi hausi kuenda kumaGungwa, uri kuenda kumwe. Iwewe usaite nyaya yekunogadzira. Toda kukuonai kusvika musi wa 16 kuti munogara sei. Tinokodzera kukurambanisai kana tikaona kuti hamusi kugara zvakanaka. Isusu chaivo inini mambo ndokurambanisai. Saka mambo muri kuti kubva nhasi kusvika musi wa 16 tinozvotokutarisa ndichinogara nemisocha. kana kakuita handisi kuzvikwanisa mambo. Handisi kuzvikwanisa. taura mukasununguka. Handisi kuzvikwanisa. Kana mati iorder yamuri kupa imimisa mambo hongu, asi ini handisi kuzvikwanisa. Mandisungirira. Kona mbozvitadza seiko mumashure mese umo. Ndoziva kunonzi namambo chienda unogara nemunhu kubva nhasi musi wa 2 kusvika musi wa 16. Ndambozvitadza sei? Mambo handipenge. Mambo handipenge. Ndinodawo kurarama. Mathreats akaoma paupenyu. Akuuraya munhu. Toda kuzodai. Haina ndirambwe. Mambo. Chimuramba. Mati mambo. Chimuramba noga. Mama changu chinani. Mira wokuritsa chikwama. Sei hatigone kuti mira panoda kudzidzisa hatigone kuti nhasi tichitonga chikomba toita temawiki tembo pano paunoramba tinoita kunge fanaka tauya takatoplana chikomba chakumberi murudzi womushasi nabasa. Tinotenda. Ndazvinzwa mama. Right. Iwe judgment yako yaukaita kudana nomukadzi wazviziva kuti mukadzi womunhu ndikutozviziva munhu ere mumvera ndazvinzwa chakamira ndazviziva zvine imosvo maitika muchero usiri wenyu mazvinzwa munotokutaura ndikwanisa kuchitaurei kusoro ishangamiri inini kudangana kwandaita nemunhu ini ndakatobvunza teerera zvandaifungidzira zvese zvawambotaura kukutanga ndamudzaifana kungoti zvinezvi ndazvinzwa ndanoenda kutongoyu mavo zvino kana wakuti wewe kudana kwandaita nemunhu uye ataura tazvinzi ndazvinzwa shangamiri unobhadhara mombe 4 tadzira kwakaita 350 pamombe ndonosaina uona panhu pakadai ibva padhuze pazvo mazvinzwa moto kana uchidziwa una moto unodzika iwe ibva pazviri ndonosaina shamubhadharisa tasvika kwari enda ndichikumbira kushangamiri ndichikumbira kuchemawo pamombe nyaraye ndichikumbirawo renenzi chi udzikisirwawo akudzikisirwa gani kutori hatikwani se ndaida kutopita mombe 6 izangaida kutsvaida kudzoka pa 4 pano zvandatarisa ndonosaina next ndanewo ejeni
Mutemo unoti kana ukabatwa nemukadzi iwe mukadzi ukafeva unobhadhara mombe kwamambo imhosva iwe kuti uchinyengesa unobhadhara pamuchengetwa nemunhu unobhadhara 300 kujisa kwawakaita muntu zvisine kuti pana matambudziko asi izvozvo tundu chikuchadzoka ndikuenda baba mukuru kana uchiyananisa vanhu mwana anogona kugara pamba naamai amai ndivo vanoziva kuti mwana akaenda kumaemu vanoziva kuti mwana anda mapedzi vanoziva vanotanga kuziva zvichireva kuti nyaya yepamusha vanogona kutaura 3 days 4 days usina chaunoziva asi pakuisa unopesera waziva kuti pana panomuenza zvimwe zvinofana kuita clean musagote moto wembavha mwanzo zviri wrong izvozvo makadziva kuchaiva vakatotadza ipapa kana sekuru wako vakatadza kupesana kuva vari 2 vaifana kungoyananisa iwe kutora kuchengeta indidai wewe ukaziva vaifana kufonera baba mudiki nyaya inodei kuti chi ari kuno so that was but ndikungokuudza mafambiri zvazvinoita zvokuti ka suro inorwa nochi gwenzi tikanofana kupfisira zvinoreva mutemo andiwanza wapa ndichitaura kuti ndaichita kuti uyu anga atara pashine but ndati nhasi hazvibude chikonzero taita wangefanaka tauya kuzorambanisi ndosaka taramba chikonzero saka kuti vanodzoka ngavaende kugara magara zita vanogara sei but vanodzoka musi wani 16 kana vachiramba nanorambana musi wa 16 iwewewo ndakutaura niusaino yabude mbono chikomba icho chikowabuda pamwe pacho ndakutanga wabuda iwe pamwe pacho ndakutaura ibwaendera kuti zvako pamwe pacho ndakutaura newewe zvimwe zvacho zvanaichiverenga mufoni nakazviona anofa nositoroka anofa ndakata simba changani kuona pamwe pakanyorwa kunzi 180 degrees ndakuvhurira kushinyatsorova chaiko nhasi panoita basa zvirumwe hazviite ndaverenga ndachingoverenga hangu ndimutega kuti vanhu vanzwe but ndanyatsoona kuti pakaibva asi ndiri kuti next time kana ndiri narini izvi zvakadai hazviti kumufoni hazviite iwewo unotapudza mazuva ako panyika nomabasa ako sei tinotapudza mazuva ako panyika nomabasa ako pazvinobata izvozvi zvinomanyorwa zvikaitwa izvo munhu anokuuraya ndosaka kuona mamwe masuicide ari kunyenzera ndo vanhu vari kuti vari kuabhuzwa pamwe pacho tinokonzeresa kuti sisi matambudziko pamwe pacho unoona bhoza zvinozoita shungudzo dzinobata kuti ho zvadai hazvina kunaka izvozvo kubva nhasi siya izvozvo ndokukumbira nororo rwamwari kuti siya mwanangu ndakutonga mudare muno kuti unodzoka musi wa 16 ndakutonga mudare muno uyo anoona nhamba dzake mubloke kubva nhasi ndati muite se block timirire zvino yasvika musi wa 16 iwewewo wanzi uri musoja ke ndikuonosenza masoja ndo vanhu vedu chavo chavanochengetedza nyika taswaenda katozvibata changemira ndosati ndivarochengetedza kana uchikwanisa kuchengetedza nyika ndokuda kuchengetedza kuti vanhu mukadzi nevanhu vacho saka mukadzi anoda kuchengetwa newe ndinochengeta ndosaka ndikutaura anoda kwete kumupretend mambo wangu chokwadi chakanaka unoziva here kuti zvatitaura panapa ndezvekuti iwe ukafunga zvakanaka ukava munhu chaanoteerera ndo zvatikutaura unodzoka musi wa 16 pane chimwe chinhu chachinja bonde remumba robvira kuseni chiri purana unozviziva here kurana pamwe pacho kusvika marovana pamwe pacho achigeza uswa womurovawo pachomudai chitopurana bonde pamwe pacho wagumoza nemurime kana wepakugeza ado ndigire mvura ndigeze pamwe mune musina shawa kana munoshawa wopamba upinda musha kuti asori ndaida kupinda kuti shawa dzinobatana kana matoireti dzimba dzedu dzechirungu idzi kuti no matoireti imo mupindo koto zvamuri muri mutoireti sori ndaida kupota zvota ndo mafambiro eruru vanhu vese vanotadza asi vanoregea mhirishonga ndo dzatiri kutonga each and every time kuti hatinoda mhirishonga asi kuti vanhu vaitwe masuicide vachifa tinotongei vanhu vakapera kufa noruziru ukamudana nevana vake unofanira kumugamuchira nevana vake tine vamwe vanhu vatakaona vane vana vamwe vanhu achazoti rufurukura ndikamboenda revanhu vakatakurwa rufu rwavo nevana vemukadzi kuitwa zvese unotochaya pokupinda nazvo
ndine rimwe bhoro kwamudhara wangu uko kwachigomboko rakaitirwa nemwana womukadzi. Saka ndongokutaura pamwe pachorongeka. Indai kana iwe unodzoka musi wa16 makasununguka. Uyu manje paari kugara ini ndakanga ndati no baba mukuru chindipaikwa mudziyo wangu. Saka kuti paklarifayiwe izvozvo mari kana yekuti aida imba pokurenda mari chinayi kutaura izvozvo teerera ndoda kudzidzisa iwewe ini ndoda kuti iwe ugadzirise munomataura motatomupe kuti akatadza kudyisa munda munda wakadyiwa nomunhu unogororwa imbavha saka tamutonga kuti wakaroora nokuti iwewe ndiwe unogadzirisa iwewe inde unozvigadzirisa wega iwewe mafambirwo moitira kusazviti hasha zvitore poleporo uzvigadzirisa hanetse tinomuranga chinotonakidza changamire 3 days afurashwa nezuro tachitongoti tese ndo zvandiri kutaura ndati hanetse unoziva here kuti isinoenda kubasa ndisinosenza but tikaenopetiwa pavakadzi ndisi tunopedza mari yacho unoziva here varoma ndisinoyakuita tichishotora mari ndisinopedza mari dzedza tichaenda ndisiri kujatega vakadzi avanataura kujana kuti toshotora mari saka pachi indaonorongeka ende zvese zvakuti baba mukuru akatadza kana amai guru hapasina tatotaura munhu maanofanira kuti chitima chinotsika munhu ari mujandi munhu ngaafambe panzira yake thats all foni yake uri kuti udi uri nayo handichaziva inini ndima kupendera ndada ndimbogara nayo svika musi wa16 nazvo no haisina basa newe haisina basa newe zvachose because miya inini ndine nyaya yamudare ende ndatonga zviri fair ndamubhadharisa mombe yekuti atanota kutadzira mambo kunyengesa mundo womwedzi saka ndamuti anobhadhara muno 350 ndoda pari kuya kuti ari kuenda nayo uyu ndamuchaja mombe dzake 3 4 thats all foni yake iyi ndokumupai saka zvese zvibva wanodhilita izvo obhuloka munhu iyewe mune malines angu ndoya ukaisa here zvinetse izvi munofanira kupanana murudo zvisina kana dambudziko anokupa zvisina kana dambudziko ende zvisina kana hasha zvakatosununguka asi kuti panopopotana kana kudii kana pazera kupopotana tinozvitari ndo patichazvingwana musi wa16 kuti okay vana ava vanoda kuti tiparadzanusha saka famba izvi uye nemombe yamama